Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba nofumura noita. Timu yangu ndiye mukuita se ikatadzoka zvakare zviri kupisa na skimba zviri kupisa kachope timu yangu. Basa tapina pale zviri kupisa vanzichi mungu bayo bacha subscribe so that amsale pale zvese zvingechitika zviri kupisa pasore Gondo TV na skimba nditi. Chino pina mnyedi ana stombo chakachamboenda nyaya iri kufadza kunyanya kuma Sibu Evans iyo inonzi Pinotech inotengesa mafoni amuri kuona pa screen penyu. Pinotech ndezvo kuti Masibu Evans mukwanisa kutora mafoni aya on 00 deposit and mulogdori muno manzi just apply online then vanobva ngokuigira pajeni pako pa doje chepo nongonokirwa pamba achisvika. Saka unoda foni yako namba nozokuda pa screen pako apa ongowabata vanokusvikira pamba. Contact 0839 788 70. The honest truth. Ana mari passion. Vanhu vane mari ndana strive. Ndana mzani you betenjo. Munoona impact yaanoita mucommunity. Muna strive masiwa impact yaanoita mucommunity. Tane manesi vakanzita kukupa imari na strive masiwa. Nerera dzinofitwa na you betenjo munodziona. Chii chinoitwa na Java. He is just a noisy someone. Skandei chinzukiro tsisi kuti andofunga na madamboso nengwafunga kuti pamwe tikangonziwo chichi na Java tapinda skana. Hapana. Mari inoonekwa nemabasa. Kunzi munhu aita mari inoonekwa nemabasa. Kwete kuti munhu aita mari nekuti nekunyepa kwaanoita kuya atichazivi kana kuti Lamborghini yaitaura iya kuti ndeyake kana he doesn't have a track record. Mukaona munhu anzi aita mari ane track record yekubatsira mukaona mashandiro anoita strive masiwa scholarship ake nyika nenyika he is a philanthropist. Ndo zvinonzi munhu aita mari. Kwete zvaana Java izvi zvekuti chero iwewe nhengi tarisai handisi kuda kutaura handisi kuda kutuka kana kudii but unofanira kungotozvitsaudzira kuti I rather be kuonza mazuva ano ndanyarara zvangu pane kusikurumise unochaisa anozani mufela unomachaisa chimiro nenyaya yekuti munhu anyone anongoda kungotaura nezvako ende vanhu vanenge vachiziva kuti munhu iyeye mune muri mabhururu saka iwewe unototozvidistance kuti please ka you what was your role? Your role was to do a live yesterday. Wotonyazotaura kuti I am denouncing. Kwete kungoposta kungonyora zvemapost because pakaitwa video natwabam. Anditi akaita video achiti washaya. So the best response was to do a live show uchitomudhisa. Uchiti I am no longer associating my brand with Passion Java. Ndo zvaifanira kuitwa izvozvo so that people would have really realized kuti munhu anga aenderera. You understand? But maitira zvakaita it seems as if kuti you know zvazvisina kujeka. When we look at the issue of COVID-19, a lot of people are losing lives because of coronavirus. A lot of people are losing, a lot of family members, loved ones because of the pandemic. So hazvisi zvinhu zvokuti zita rako rinotorwa richitambwa naro. Shona hana kukura uya. Hana chachiri chokwadi chokuti Prophet Java or whatever you call yourself, please leave me alone. Ndiri right. And you are not even poor. Even Nengi Madam Boss, I speak with your sister, Dr. Mtisi is my best friend. She tells me everything. You are not poor. You are not poor. You are not poor. And don't go to the Passion Java. Because every assets that Dr. Fungai Mtisi pangava kwenda kunze kwenyika because she's no longer in Zimbabwe. She's now based in Europe. Zvese zvakasirwa Madam Boss, Madam Boss atombinga. Watombinga because Fungai anga nezvinhu zvakawanda. Fungai anga nezvinhu zvakawanda. So Madam Boss watombinga, as properties, what mese nemurume wako nangoni. So you need to look onto that. Kuti ngonzwa mention kuita noise by social media, it doesn't mean money.
I realized that unogona ita noise kona kutoshayikana 10 rands inopinda maakaunti mako asirei kuti mari but kuva brand rekuti pane vanhu vakawanda tichasitirosungedo handite because I don't benefit anything up from that. Hanzi kuda zviro chichi hanzi Madam Boss she's losing a plot. No, hakusi kuti vari kuluza plot vanogoda kungoudzwa chokwadi vanenge vachingoti panganaya nemari panganaya namari. If you see ndosaka ndichizoona kanonzani maititi ukaona paakaenda kuuk anga aizembera mashoulders nani na anzani prophet wokuuk angel ane mari andikuona maititi kaizembera anenge achiziva kuti kuzembera pane vanhu vane mari. Vana passion ava they are just empty vessels, and empty vessels they make a lot of noise. And a lot of people are on payroll so could be a para them being a Zadora brand. She needs to protect her brand. Yeah, and this zero pamoka panana mari kanamaka panana mari makwita kunge mafenze yindo mabalance because chero inini I will secretly move away from your brand because kana mchitamba nezvinhu zvinenge zvinana COVID-19 zvakafanira kuti wakatamba nezvinhu ne-COVID-19 kana wakatamba ne-HIV and AIDS uri kutongogedza kundudza kuti takutosuduruka ini ndozvisudurudza. So you have to choose your battles, you have to choose your sides. Kungo andina kana wandiri kumbotuka chero yepesho passion java he is not a prophet unonzwa wanzi ndikuprofitwa na passion is not, is a comedian. Munhu ari kuda kutotirayo kutoitawo zita but hapana mari guys. Vanhu vane mari vanoonekwa nemabasa, vanhu vane mari vanoonekwa netrack record yephilanthropy kunzi kune nherera dzakadai akaenda kuZimbabwe kujava aingounganidza vanhu muroad. Hapana zvisvinu zvakaitwa ukanzi waita mari ukaita mari munhu ane mari haasvika achiita noise anosvika vanhu vachiguta panzvimbo. Vanhu vanosvika vachatambonzwa na Hubert Angel vanosvika muZimbabwe vanoita noise kana paairport kana no unongozoona mapicture apa panosiwa chikafu vanhu vange vakamira maqueue vanhu vachitora vanhu vanoguta pakasvika munhu ane mari. Pakasvika munhu asina mari vanhu vanongoita noise ingori yo hapana. So choose your battles Madam Boss, and I hope hopefully manager wako ngoni achanyatso clear out. I didn't buy my statements amakaposta pa my pages even fungai yesterday I was mad Sawira, that's why I didn't respond to your WhatsApp. I was really mad because zverufa hazvitambwe nazvo. You are so intelligent, you were supposed to tell kuti Tyra ngaite live dai akatoita live achitoti bullshit, that was uncalled for. But makaposta kuposta ingori post andimaona ndisina kubvisirwa over $50 dzandadedzwa panapa kuti ndiuye uzoita live ndandisingambouye because you know kuti ndiri kurarama nesocial media ndinenge ndichitodoka percentage kemari so that tione kuti zveshuwa tiri malegend. Ina handichambofe ndakapresa live pasina PayPal. I know people have money, yes, and it is working. So you have Hans, my queen, my inspiration. So you Zimbabweans, you can speak Swahili words in your language. I can hear you. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye when you skimba no fumura no itama.